Seguru uruda kuita sei pakati peroad. Ndezvemanzinzere, ndezvemweya yetsvina. Kana sekuru. Enda. Udatira tsvina munzira. Haunyari? Ndasingadita svina ini. Unga uchida ucha sei papa? Hapana. Saka unga uchikwiridzira bhurugu dress uchikurura bhurugu unga uchida kudi? Sorry sekuru. Ati ndozvo wakaita futi kumba kwangu. Ndisini. Ndiwe wakaitira ipapo kana ukadaro ndoinda newe kwasabhuku. Ndezvechikwambo here? Sorry sekuru, ndokumbira uregerere. Asi ndizvo zvawakaita. Ndawangoita kamwe. Kamwe pamba pangu. Apa konoruda kuitira murodhi haunyari? Kana kuri kubatwa netsvina kwachona murodhi pakazara vanhu haunyari pakazara rodhi. Murodhi munofamba vanhu vese. Senzeni usadaro. Chinda. Apo zero rako wakarogwa ari ane dzimba. Iutadza kuroorwa mukadzi mukuru. Ndezvekutadza kuroora uchitira tsvina murodhi so. Senzeni usadaro iwe. Kombuya aripi? Usati kubvunza zvambuya apa. Chupeti.